musina munhu mutaun but pazeti vipa kanzi it was business as usual kwakuri kunyepa because isusu tisu vacho tatiri mutaun saka toteta tv saka toteta zvatakaona mutaun that is no peace yes we cannot have an accountable leadership which survives on lying to its own people. No, that is not right. Amen. Our government has survived for too long by using three strategies, instilling fear on its people, silencing the voices of the disgruntled people, lying to its people, and stealing from its people. This is why we have this system up to this day. Kuchikidzira vanhu, kunyepera vanhu nekubira vanhu. Saka muchiona makanyarara kuti zii izvezvi kunotori kutya ikoko. Izvezvi murikutotityira kuti achabva. Handakwasa nazvo imi. Hatina mari dzakabiwa. Ndikutoparidza zvo. Ndiri ndega ndisingatye. Imi mese muri magwara. Nekuti hamugone kutaura kuti nyika yakanganisa munotaura magumbezi izvi ma muri kuindependence kucelebrata independence kwira kombi kuenda kuindependence nemari yawarara paqatm kuti utore $30 paweek unoshandisa R5 kuenda kuindependence pa$30 yawararira paatm kuti utore. That's another foolishness iri muvanhu vedu. Indakataura kuti handiende kuindependence. I don't feel independent. I am still oppressed. I am still colonized. Chakangoitika ndakachinjirwa colonizer. Takambodzvanyirwa nemabhunu. Tikazoita 37 years ndakadzvanyirwa naMugabe. Kune umwe futi udzvanyiri unyowani watiinaw. Hadisi independent ini. Ini kerana saya tu kau cinta kau yang dah ini afut. Hari ini bukunya ini lagi. Tahu lah aku. Macam ni. Cakap saya kawan kawan ini aku hendak kau ini butuh bumi jauh tahu lah cakap kat tadi. Mak bunai itu muka kau dah romuri mak teralis romuri mak ganda. Tuh mak bunai ini ada fokus tangkal ini bulu mimpi zanpiu. Ukati zvakati hatidi vanoti regime change agenda.